Muri sei, muri sei kwese kwamuri, mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zim ango, chanzvadzi chamai venyu. So inini basa rangu rekuti ndine ndichitenderera muZimbabwe yese, ndichiona kuti chii chiri kuitika, zviri kufamba sei. So iye zvino pandiri ka, pandiri ndepapo apo muri kupaona. Nditi aiwa, zvionerei pandiri, panonzi iwo pamwene wazvo, mwene wazvo opposite, pane gomo riripo. Ndiudzeiwo vekunoku, handina kuwana mukana wekuwana vanhu venharaunda ino kuti ndibvunze, saka ndiudzei kuti gomo iro rirapo rinonzi chii? But pamwene wazvo ndangopapinda nekuti ndinosidarika nepanapa ndichienda kwaMutoko. So pandaenda kwaMutoko ndati aiwa, regai ndizodzoka ndichionawo kuti pamwene wazvo pakaita sei. Pane kanzvimbo karipo ikaka kamuri kuona, aiwa, kandiratidza kuti aiwa, kakanaka chaizvo, kari mutara. So handisi kuda kutaura hangu nezvepanapa, ndoda kutaura nezvekwaMutoko. So Mutoko, it's a place iri located about 143 kilometers from Harare, tichienda kubhodha Nyamapanda. Pamberi pepaMutoko apo pane panonzi kunonzi Kukotwa, zvichidaro kusvika tasvika chi kubhodha Nyamapanda. Ndo Murewa, ndo road futi yekwaMurewa. Tinoti tibva kwaHarare tosvika pabhora Murewa, tonoti kwaMutoko tichienda kubhodha Nyamapanda. Bhodha rekuNyamapanda ndo rinopinda Mozambique ka, but ndo road inonyanyoshandiswa nevanhu kana vachienda kuMalawi, road iyoyi, ehe. So musakanganwe futi kuti ndo kunobva granite, matombo aya anozoiswa pamakuva, akuiswa mumakicheni. Granite ndo inogadzira, kune matiles futi egranite, handiti? Zvichidaro zvichidaro. Musakanganwa futi kuti ndo kune kuri kuwanikwa lithium, kuside rekwaMutoko ikoko ndo nzira kune mamaine lithium. Kureva kuti Zimbabwe yakapfuma zvakanyanyisa. Zimbabwe ino, nyika yeZimbabwe yakapfuma zvakanyanyisa. So chandiroda kuti nditaure nezvacho maringe nekwaMutoko, ndaona vanhu vazhinji vari kubva kunzvimbo dzakaita sekuHarare, especially guta reHarare, vachienda kunovaka kunzvimbo dzakaita sekwaMutoko. Why? Chii chaita kuti vanhu vange vari vanofarira zvakanyanya kunovaka kunzvimbo dzakaita sekwaMutoko? Number one chandaona ndechekuti nzira iriko yekubva kuHarare kuenda kwaMutoko. Uyezve kwaMutoko, vanhu, inzvimbo iri kudhivhelopa zvekudaro. Ukasvika paMutoko Center ukatenderera, uchanoona kuti yakomberedzwa nenzvimbo dziri kuvakwa. Mukaona vanhu vari kuita zvidavado zvose zvekuvaka kunzvimbo idzi. Sei vanhu vari kufarira kuenda kunovaka nzvimbo yakaita sekwaMutoko? Chimwe chezvikonzero chandakaona ndechekuti unlike kunzvimbo muguta reHarare, kwaMutoko hauite dambudziko rekuti wazovaka wapwanyirwa imba kana kuti wavaka zvakutanga kunetsa, especially kana ukaenda kunotsvaga land yako through council, handiti? Ukasvikawo kumaofisi enzvimbo ukanobvunza kuti zvinofamba sei, unogona kutowana land yako zvakanaka, wotowanawo pekuvaka zvakanaka, because ukada kutarisa kuti pamaMutoko muri kuvakwa zvakanyanya, chikonzero ndechekuti nyaya yesecurity, kuti kana uchinge waona land yako, hakuna anozouya zvakare achikuudza kuti aiwa, pawagara kana kuti pawavaka hapasiripo. Hazvisati zvambonzwika kuti kwaMutoko ndo zvakaitika. Kureva kuti kuchiri kwakachena kana kuri kunyaya dzekuti ukangowana nzvimbo yako chete kuburikidza nekanzuru yeko, aiwa, unonatsovaka zvakasununguka zvakanaka. Inzvimbo iri kudhivhelopa zvakanyanya. So zvinoitawo kuti kudhivhelopa kune uchiita nzvimbo, zvinoitawo kuti nzvimbo iyoyo inotanga kuappreciata in terms of chivalue. Ehe, inotanga kukwirawo value. Kureva kuti kune vanhu vari kutenga mastands kana kuti vari kuvaka dzimba maMutoko iye zvino, pamakore mashoma anotevera kana kuti munguva pfupi pfupi inotevera, muchaona kuti property yavanenge vavaka kwaMutoko inotanga kuappreciata, ichiappreciata, zvichidaro zvichidaro. Also nechikonzero chekuti dzimba dziri kuvakwa kuno dzakanaka. Iwe ukauya ukavaka pamuarea ine dzimba dzakanaka, kune vanhu vakarongeka vavaka dzimba dzakanaka, zvinoitawo kuti neproperty yavo yako kana nestand yako yawatenga ipapo pedyo panharaunda yevanhu vavaka zvakanaka inokwirawo value, ehe. Also kumafura mhepo, kune mhepo yakasiyana neyekuHarare. Mhepo yemuHarare tese tinoiziva kuti haichanakidze, mhepo chaiyo chaiyo, mhepo, mhepo chaiyo chaiyo, oxygen yatinofema yasiyana. Why? Nekuti kunze uko kuchiri nemasango akawanda. Sekuona kwenyu, maMutoko mune makomo, pakati pemakomo akasiyana siyana. Zvichidaro zvichidaro, miti ichiri yakawanda, kureva kuti vanhu vakagarisana zvakanaka nemiti, zvinokonzeresa kuti zvoni neoxygen yavanofema inge iri oxygen yakanaka. Zvakare se Mutoko Center, paMutoko Center chaipo pari kuvakwa zvakanyanya. So ukawanawo stand, commercial yako munharaunda yeMutoko Commercial, aiwa, ndoda kuti ndikudze chokwadi, zvinokuitira zvakanaka nekuti inzvimbo iri kuvakwa, population iri kukwira, vanhu vari kutobva kumaguta akaita seguta reHarare vachiuya kuzogara maMutoko. So kukurawo kuri kuita population, if you invest munzvimbo yakaita seiyoyo, zvinoreva kuti zvoni nebhizinesi raunenge wainvesta pariri, macustomer akuitawo achiwanda, clientele yako yakuita ichikura. Zvoreva kuti zvoni kana uri kuita bhizinesi, wakutoita mari. Rimwe remabhizinesis randaona riri kufaya kuno kwaMutoko inyaya dzekuitawo maresorts, anditi? Unoitawo karesort area kako kakaita sepana patiri, wovakawo tumachalets twako, takalodge zvodaro, itawo zvechikafu kafu, chikafu chagara chinongotengwa. Ha, ukatozoisa nezvinwiwa, unoziva kuti vanhu vanogona kutodhiraivha kutobva kure vachiuya kunoko kuti vange vari vanodi vanodya. Also kwaMutoko, sezvandataura kuti nyaya yeaccessibility, road iriko yakanaka, inogona kubvawo zvikuru sei kune mamaguta ichiuya kunoko. Chimwe chandafarira panapa, iyo inyaya yekutoti tiri kudarika nepanapa tichienda kwana Mozambique, tichienda kwana Malawi kuroad zoni. Unogona kutobata matourist futi ipo panapa, handiti? Unogona kutobata matourist. So ndo zvandangondingoti ndikurudzire vazukuru vangu, kune vaya vari kufunga kuti totsvaga kwekuvaka, tovaka kupi. Aiwa, nzvimbo dzimwe dziri ideal dzatinogona kutovaka, yandinogona kurekomenda sasekuru venyu, kwaMutoko Center. Ukawana nzvimbo yako yekuvaka kwaMutoko, aiwa, zvinoita zvakanaka. Ndichida kungokurudzira futi kuti vamwe mudhuze nemaMutoko, chanoona kuti kune nzvimbo dzekuti waiwa kumaruzevha, handiti? Usazonopinde mumasabhuku deals. Zvakakungwara, zvakachenjera kuti unge uri unongowanawo land yako yecouncil, wotengawo mune zvakanaka, nekuti masabhuku deals haazozikanwa kuti mangwana zvinoperera papi. But zvinhu zvine security, zvinhu zvaunogona kuenda unoitawo kuburikidza necouncil, uchiverifyawo kana chero ukatenga kumunhu, but go and verify kukanzuru kuti aiwa, ndepake here zvechokwadi, mapepa akarongeka here. Unatsoitawo zvinhu zvako zvine uchenjeri kuitira mangwana kuti zvisazokunetsa. Ini ndinotoshuwa kutoti iko kuno kwaMutoko dai taiwana mari kumberi uko. Chimwe chezviroto zvangu ndechekuti tivewo nehome yechemberi neharahwa pamwe nemaorphans, handiti? Iko kuno kwaMutoko iko kunoku, Mwari achinge aropafadza, kana tichinge tarangarirwa, tapenyerwawo nedenga, ndokwandinototi kwandinotorota kuti dai taita zvinhu zvakaita seizvozvo, toitawo mahome edu ekuti tinge tiri tinobatsirana nehama dzedu, zvichifamba zvakanaka. Pamwe zvogona kungosvika munzeve dzemaauthorities ekwaMutoko. Chingotozivai kuti sekuruwo vari kudawo nzvimbo, but nenyaya yokushaya, nyaya yekuti havana, yeurombo, ndogona kuti nonokei kusvika. Asi mukangoti a sekuru venyika kunoku, uyai, ndinomanya, nekuda kwekuti Mutoko inzvimbo yandinotofarira zvekudaro. Just 2 hours from Harare kuuya paMutoko, 143 kilometers dzega, kureva kuti hatikusi kure zvakanyanya. Ndo zvimwe zvezvandinofarira zvakare nzvimbo yekwaMutoko, neiwawa makomo amuinawo muno maMutoko. Aiwa, anondikomborera. Musakanganwa ndokwaMutemwa futi ka, ndokune kwaMutemwa, kureva kuti vai vanoda zvekunamata namata, unongouya wotongovakira iko kunoku, wotongogara uri pedyo pedyo negomo rekwaMutemwa, zvokuswededza pedyo naMwari. Ndo zvandinofunga. Ndangoti ndingotaurawo sasekuru vazukuru, ndichitaura chi ndichitaurira vazukuru vangu, nekungoonesawo kune vamwe vari kutotsvaga kutoti totenga stand kupi, tingaende kunovaka kupi, todii. Inzvimbo yakanaka nyange kuita retirement yako uri kuno kwaMutoko. Aiwa, unova nenguva yakanaka zvakanyanyisa. Zita rangu semazuva ese, Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu, hanzvadzi yenyu, nanatsano vangu, vakwasha vangu vari panapa, vazukuru vangu. Ndoda kungoti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. For now ndichiti it's much love and God bless you.